Makadi vana vechikoro, ini ndinonzi Sema Garuwa. Nhasi ndauya nechidzidzo chekutaura ngano. Teererai munzwe tichitaura ngano inonzi iyo musoro swadingwa. Kwaivapo nemumwe mukomana ainzi Musoro Swadingwa. Zvino akanga achirambwa nevasikana nevakadzi. Amai vake vakatanga kuchema zvikanzi, mwanangu, ini ndashaya zvokuita. Iye aiva ari mwana mumwe cheteyo. Mwana uya akati, amai, ndikuirei kambuwa kangu. Akakuirwa kambuwa kake, akafamba nemasango. Akasvika pakati pesango, akaona kamwe kamba kekachembere. Kakabudamo kachiti, muzukuru uri kuendepi? Pinda mumba. Akapinda, kwava kubikirwa sadza nekambuya kaye. Akati adya, akatanga kutaurira kachembere kaye nhamo dzake. Akapiwa magaka matsvuku 5, akatsvuka kuti piriviri. Akaenda kurukova akanzi, unonokanda mudziva rimwe chete. Akatanga kukanda, akaona mukadzi akanga akanaka kwazvo. Akabuda imomo, achiita nomubata kubva apinda mudziva. Akakanda rechipiri, akaona mukadzi aiva ari muchichovha. Akati amubate, akabva apinda mudziva. Akatanga kuridza mhere ari padziva ipapo. Akakanda kechitatu, akaona mukadzi aiva aine mwana kumusana. Akati amubate, ndokubva anyura. Zvino akanga asarirwa nemagaka 2. Akati arase, mwoyo wake ukaramba. Akakanda rechina, akaona mukadzi akanga ari muchichovha zvakare. Akati amubate, kubva awira mudziva. Akakanda rechishanu, akaona mumwe mukadzi akanga aine mwana kumusana nechichovha. Ndokubva anomubata, akabva abatika. Akapindawo muchichovha chiya, kwava kuenda nepamba pechembere iya, achitenda zvikuru kuna mbuya vaya. Ndokubva apfuura ndokusvika kuna amai vake. Amai vake vakapunzika nokutya zvikanzi, icho chazouya pamba pangu, musoro swadingwa uye akafa chete. Mai vake vaye vakawira pasi vachichema. Iye musoro swadingwa akabuda akati, amai, ndini. Amai vake vakatanga kufara. Akadaidzwa kumusha kwambuya vake zvikanzi, uya tikutaurire mukadzi wako zvaanodya nezvaasingadyi. Mukomana uyu akasvika pamusha pambuya vake zvikanzi, mukadzi wako haadye nyama yemombe. Zvikanzi, zvakanakai vambuya. Akadzokera zvake kumusha kwake nomukadzi wake. Mukadzi wake akanga aine kamunin'ina kake kadiki diki. Pamusha apa pakaurayiwa mombe. Zvino mukadzi akabikirwawo imwe nyama yakasiyana neyemombe. Amwene vake vakatora nyama yemombe kwakusanganisa nenyama yemuroora. Muroora uya akati adya nyama iya, akabva apinduka kuita mombe. Kamunin'ina kake kakatanga kuchema. Kakatora tambo ndokusunga mukoma, kakatanga kuimba. Mukoma wangu yava mombe iye, yava mombe. Mukoma wangu yava mombe iye, yava mombe. Bo yava mombe iye, yava mombe. Bo yava mombe iye, yava mombe. Akati asvika pamusha pavo, amai vake vakatanga kumhanya kusango kunotsvaga muroro.
muroropi ndaushaya, muroropi ndaushaya, muroropi ndaushaya, muroropi ndaushaya, muroropi ndaushaya, muroropi ndaushaya. Vakazouwana muroro uye, kwava kuenda kunosvikorova mwana wavo, ndokubva apinduka akabva aita munhu. Ndo pakaperera sarungano. Aiwa, ndatenda nechidzidzo chengano. Ndo pakaperera sarungano. Tichadzoka zvakare nedzimwe ngano dzinokodza moyo. Neni wenyu Sema Garuwa, ndatenda.